Ndakuona so mwiri wako hauratidza kuti unonyatsogara zvakanaka pfungwa chii zvakaoma kanisisi mufunge murume wangu anondirova ko icho chirwere zvacho foni yake kuibata inenge yakaita kuzara nevasikana ende kumubvunza yatonyaya ndakutorova anogara achindorova sese mufunge zvei ende kuti ndimurambe ndidzoke kumaka hazviiti nezera rangu iri kuti ndirambe nemune pandinozosvikirawo kuma30 years nendanorwa nevarume vangari ende zvoti ndiudzei mami no kana muchikwanisa unipo rubatsiro kuti ndoita zvekuita sei nayo murume yei iwo maini munozonyanya kupusa zvirecho kamurume kakoika kakadzoka rukatobve katoita mbiri yako unofanira kumutaimiri wogorura stereki usiku paabva kuba iwo masikati ufanira kutema zijangu rako wesa pasi pemubhedha womutaimira arara womubhura zvokuti dhu hazondikwirire risisi iwo wotosimba wotonyatsokusimba kuti umuratidze umudzidzise chidzidzo wonyatsomurova haikona zvokujairwa nevanhu vasina wotadza kufara nguva yevanhu tine nguva diki diki yekurarama panyika wogara wakangosuruvana kumba kuti zviite sei mudzosera vamwe ndozoramba sezvo mataurana ndichambozviedzawo akandorova ngechitunga omubvura kana ukaona zvekurova zvanetsa achiramba achiita zvechikuru izvi zvinoya kuno pane munhu kwandakaenda bamuri wako vandinetsa ndonomudyisa tonopuwa mushonga womudyisa saka ini ndinotraya zvamandudzenje tinganambomurova akangondura chete ndikumudzosera then zvikaramba izvozvo kandindodzoka kwamuri toenda kocho pamukutaura kozinini aiwa murume wangu andingamboramba zingazobhoyi kana shuwa munhu kuita basa rokurova umwe munhu bona asingakuzivi atombondirodzidza ndizodii ndako